Maswera sei muri yeZimbabwe togashira muchirongwa chenyu chamaSecret namaConfessions. Zita rangu ndinoitwa Iye Glory and welcome back to this episode. Tisati tapinda munyaya dzedu dzanhasi, regai nditi personally I am saddened nenyaya yaBrian. Ndoziva kuti Zimbabwe as a whole tose hatina kubatikana zvakanaka. Ndoda kungoti kumhuri yaanaBrian, kuvanhu vekuhome, kucommunity yanga ichigara Brian, uyezve the church family pamwe chete nemusikana wake, ndoda kungoti ngadai Mwari akunyaradzai nespecial way. Mwari ndiye anosiva. Regai hedu tipinde munyaya yedu yekutanga. Hello tete, makadini henyu? Please aiti chitupa changu ndinotera maconfession enyu zvisingaiti, anondibatsira zvisingaiti tete. Chandiunza pano ndikukumbira rubatsiro rwakasimba. Dambudziko randinaro tete, vamwe vanotofunga kuti ndozviitisa, but that's not true. Zviri kutonditambudzawo. Ndine dambudziko rekungorarara pese pese. Even takagara takawanda achitaura nyaya okudya, ndongoerekana ndabatwa nehopo. Even musuwo wesadza chayo ndogona kutorara uri mumaoko ndiri pakati pekudya. Zvanditambudza for a long time now. Kubva ndiri form 1 second term ndopa zvakatanga sekutamba sekuseka tete. Ndaive ndiri kumusha kwedu kuholiday. One day tapedza kumwa tea, ndakabva ndangotanga kunzwa hope. It was new cause ndaitova ndiri munhu anga asingatodi kurarama sikati, but day iri ndakatanga kunzwa hope. Ndikatoti kuna gogo ndiri kunzwa hope, vakatonditi enda unorara pabenji mukitchen. Ndarara paya pakazouya muzukuru wangu, mwana watete wangu, akati unopengerei unorarama sikati, munhu wechikadzi. Ndakatovhunduka ndichitoshambudzika kuti how come kurarama sikati. Zvakabva zvapera for that day. Holiday yose handina kuzviita. Hande tavhura zvikoro tete, ndakangotanga kurara panongopinda teacher mulesson. Ndakutotsumwaira, ndakutokotsera kufa chaiko nehope. Lesson richingopera ndobva ndapepuka. Zvaitika every lesson every day, but patinenge tine free period hadzimbondibate hope. Asi panongotanga lesson, teacher achingopinda zvavharara. Sometimes ndaikotsera ndichifamba chaiko, ndozongopepuka ndiri pakati pekufamba. Zvakabva zvaita kuti ndidonhe muclass. Ndinanga ndakuita number last, apa ndaigona tete ndichitopindawo top 10. I tried to tell my mom because ndova taigara navo vakasiyana nadedi ndiri grade 3. Vaiti ndikavaudza vaindituka, hanzuri benzi nyope unozviitisa, okutondirova chaiko. Even now tete ndikavaudza vanondiseka nemunini wangu. Hanzi hakuna zvakadaro, because it affects me even pabasa. Handitogare because of that. Ndakaita murume aindinzwisa tete, ndiye munhu 1 aindinzwisa, but zvakangochinja ndazoenda kumba kwavo. Mai vake started to complain kusvika angofuratira ega pasina chatanetsana. Ndokusiyana kwatakaita. This is a story for another day. Tete ndokumbira rubatsiro kumaprofita, ndaenda hapana rubatsiro rwandakawana. Hazvisi kushanda kumaprophets, hapana rubatsiro rwandawana. Hazvisi kushanda kumaprophets, ndaenda, it's not working kung'anga. Ndokwego kwandisina kuenda because ndinotya tete. Ndokumbira rubatsiro, please, I really need this to end. Ndinokumbira tuende kuchipatara. This could be a sign. Handisi kuti ndizvo, but I'm just saying this could be a sign ekuti unogona kuva undori neproblem yemoyo chayo. Ndine hama yangu iye pedo chaiyo yaigara yakangorara, vakazodiscover kuti mwoyo wake wanga usiri right. Asi handisi chiremba, asi ndokumbira uende kuchipatara unoitwa matests vaone kuti chii, sleeping disease here, sleeping disorder here, kana kuti zviri linked nemoyo, kana kuti chii. It could be anything. Handisi kuti uri kuwa nemoyo, handimungwa zvinotaura, ini handisi chiremba, but ndiringoti ndine hama yangu yaigara yangu wata kungogara pasi odovata, saka ndokumbira tuende kuchipatara. Ndiye still same person wendanga ndakangamwa kuchikoro form 4. Some of my friends vaita scripture union, vakambonditora and I explained to them, vakati this is spiritual, let's try to fast and pray. Vakambombira neni handidi kunyepa, because ndaiti ndikaverenga manotes so topiwa work, ndaiona rima blank chairo, kukangamwa zvese zvandaverenga chaiko. Form 4 ndakafoira ndikabuda nemayu. My mom vakati ndidzokorodze form 3 chayo. I tried to explain to her kuti hazvishandi mama, because mclass chaimo sometimes ndaiona black. She didn't believe me. She forced me kuti ndidzokere whether I like it or not. My dad vakati kana muchida adzokere kuchikoro ngaaende pahigh school. Mama vakati ngaaende pacollege. Ndokupesana kwavakaita. Dad vakaramba kundisupporta because vaiti pacollege panotambwa hapana dzidzo. So mama did everything. Ndakambovati dai manditisa course fashion because ndaigona. Vakaramba, hanzi haina mari. Mukoma wavo nemurume wake akaedza kugara navo pasi, but vakaramba. My mom munhu uya wekuti zvavari kuda ndozvinoitiwa. She doesn't listen to anyone at all. Ndakucollege, one of the teachers saw my problems, vakandidedzera paside one day vakati mwanangu, I see une problem yekuvata, but ndokutarisa kuti ndione kuti unenge uchiita sei. Unorara 2 minutes kufa chaiko womuka, but kwandiri that 2 minutes inoita kunge 1 hour chayo. I don't know why
vakati unozobheningoka basa rangu washoma kuti leseni ripere apa hapana chandinenge ndanyora mubhuku. Vakati this problem yaonayo, ndine mumwe mwana wandakambodzidzisa idaro ndikavaudza kuti anobatsirwa nevabereki vake zvikapera. Vakati ndidedze my mom kuti vataure navo, maybe I can get help. Ndakaudza mama, vakandituka shame, vakati havafambiri zvinhu zvisina basa. Ndinoti ndikazvifunga ndinorwadziwa. Kwakawanda kwandinofamba ndichingonzi vabereki varipi, but havatombodi kuzvinzwa. Ndinotukwa, tete please kana pane anokwanisa kundibatsira zvipere please help. Ndatosirira zvimwe cause yakarebesa. So basically, like I said, ID, can you go to the hospital? Because right now unotoona kuti sometimes vabereki vatinawo futi vanenge vachikutuka. I don't know kuti tine vabereki we believe kuti mwana ari kugwara kana taona ropa. As long as pasina ropa mwana haasi kurwara. Handiti as long as pasina ropa aiwa motomutuka. Vana mai vanotuka kana ndinozviziva ini, unotuka munhu agotuka kuri kutukirei mwana ari kutaura kuti ane dambudziko. Kana mwana ataura kuti ane dambudziko, let's learn to be parents who listen. Handiti alright. Muri sei tete ndokumbira rubatsiro, ndiri mukadzi ane makore 29, ndinobva kuMozambique, zita rangu muchanditi Portia. Takakura tichigara nevabereki vari vaviri asi vaive vasiri vanhu vaiwana but vaizama kuti tirare tadya. Takaberekwa tiri 11 but tasara tiri 7, vamwe vakashayika. Vamwe sisi vangu vakaenda kunowanikwa vari mwana mudiki, saka munoziva kuti mwana akaita musikanzwa mhosva inopiwa mai. Saka baba vangu vaenda vonomwa doro, vodzoka votuka mai, dzimwe nguva vodzingwa pamba vonorara musango. Kusvika mai vaona kuti zvanyanya, vakanomwa poison, mai vakarwara. Ndini ndanga ndiripo, ndikavaendesa kuchipatara vakapona. Ndaane 17 ndakawana mukomana aindida, ndikadanana naye, then ndobva ndatezera. Amai vemukomana wangu vakafa asi baba vake vaiva vapenyu, vane vakadzi 3. Saka vanga vasara vari 2. One mukadzi anga ari kuJoni nababa and umwe anga ari kumusha. Ndiwa ndakasvika ndikagara naye. Murume akandisiya akaenda kuJoni kunoshanda. Ndikasara namainini vaya vaindishungurudza vachindinyima chikafu. Vaisara vobika sadza vodya nemwana wavo, ini vondisira sadza nesoto, vobva vati hapana usari. Ndakaona zvanyanya ndikatiza ndikaenda kumba kwedu, ndikabva ndanotsvaka basa. Pandakabva tezvara vakabva vasara vakasvika vakauya cause vairwara. Vakabva vatuma munhu kuti andidaidza. Pandakati ndiende kunoona ndakasvika zvichinzi vashaya. Murume wangu akauya kuzoviga baba. Amaini mai vakatanga kutaura kuti ndiri hure. Pakataura zvakawanda. Murume wangu akandiregerera. Tikatanga kugara tese. Akandisiya ndine nhumbu achienda kubasa. Then akadzoka kuzobika doro rababa muna November. February ndikabva ndapona mwana mukomana. Ndakabarira kumba kwavatete, handina kuenda kuchipatara. Murume akafonerwa akauya kuzoona mwana. Hembe dzemwana dzakanga dzisipo akabva atomhanya kunotenga. Mudzimai wababa wekuJoni uya akabva atoenda kukasarawo mainini vaya vandaigara navo. Saka vakabva vauya nevamwe vana tete kuzoona mwana. Pavakabuda mwana anga akavata, akabva aita kuvhunduka, akatanga kuchema. Pandakaedza kumuyamwisa akaramba. Takaedza zvese zvikaramba. Tete vakabva vadaidza muprofita akabva ati ndezvechivanhu. Ndikatoshamisika nekuti mwana pese apa anga achiyamwa. Akaramba kunyarara. Tikaenda kun'anga zvikanzi ndofanira kudura apa hapana zvandakaita. Zvikabva zvanzi ndiende kumba kwedu timbofamba. Vakabva vandiperekedza kumba kwedu ndikanogara, mwana haana kumbochema. Ndakagara 3 months pasina munhu anditevera. Ndaiti ndikafona mainini vaya ndivo vanodavira vachiti murume wako haapo. Ndakazoperekedzwa namai kuenda kumurume wangu, ndikasvinza hapo akurwara. Vese namainini vachinzi vari kumaprofita. Ndakaenda kuprofita kuya, ene murume wangu aiti kana akuda kurara aidaidza mainini vaya kuti vamuwaridzira, o even chikafu aida kupiwa navo. Ndakabva ndaona kuti pane problem, ndikabva ndanyarara hangu. Then tikadzokera kumba. Murume wangu aigara mukitchen namainini ivavo. Ndaiti ndikapepuka mausiku ndainzwa vachiseka. Ndikaudza vana tete aiti ndiri kuita godo navamwene vangu. Akabva atengesa generator achida mari yekuenda kuJoni. Akaipa mai kuti vamuchengetere. Ndaiti ndikakumbira mari yeshuga yemwana aiti haana mari. Ndakabva ndatora memory card rake ndikatengesa, ndikabva ndatenga shuga nemushonga wemakonzo. Papera madays akabva abvunza nezvememory card. Ndikabva ndati handina kumboriona. Pamwe ndaiti ndikabika chikafu aisadya. Ndakashungurudzika ndikabva ndatora mushonga wemakonzo uya ndikamwa. Luckily pakanga pane munhu akabva ane pamukaka, ndikabva ndarutsa. Vakabva vandiendesa kuchipatara. Rimwe zuva akabuda, then akadzoka kuma12 akabva asvika achibvunza chikafu kuna mainini, vakamupa akadya. Ndikanetsana naye, mainini vaya vakatanga kunetsana neni vachida kundirova. Ndikatora banga, vakabva vadaidza mapurisa vakandisa cheni, vakabva vandiperekedza
kumba kwedu. Ndakazonzwa kuti aenda kuJoni ende akanga asingatumiri kana mari. Ndikabva ndanzi nababa wangu ndinotora zvinhu zvangu kumba kuya ndikaenda. Ndakazongofonera uchinzi adzoka kubva kuJoni. Akangouya nezvinhu zvishoma ndikatoshamisika nekuti munhu angaita gore ari kuJoni. Akabva ati musi wechishanu ndiende nemwana nekuti vana tete vakuda kumuona. Ndakasvika zvichinzi atodzokerazve kuJoni. Maini vaya vaitotsvaira vakapfeka hembe dzemurume wangu. Ndikatoshaya kuti ko chii chiri kuitika. Ndikatobvunza kuti ko murume wangu aripi kuna mainini vaya. Vakabva vati ukumudii inga wani akati haachakudi. Ndakarwadziwa ndikadzokera kumba kwedu. Ndakazonzwa kuti mainini vaya vane nhumbu ende vakatosvara mwana nemurume wangu. Murume wangu uya akabva ati achatuma muzukuru kuzotora mwana nekuti vana tete vakuda kumuona. Ndikati hapana problem. Akabva uya muzukuru uya mwana anga ane 3 years then. Akatoita 1 week ariko. Ndikazonzwa ndakufonera zvichinzi mwana afa. Awira mundishi manga mune mvura. Ndakarwadziwa. Baba vaindirambidza kunoviga mwana asi ndakaenda. Ndikadzoka pamba kozi ndanga ndaona kuti hapasina marriage. Ndakagara pamba ndakabva ndasangana nemurume akati anondida pandakanga ndisingadi nekuda kwezvandainge ndasangana nazvo. Murume uya akauya kuJoni akabva anditumira mari kuti ndiendewo kuJoni. Ndakatevera but handina kuenda kumba kwake munhu uyu. Ndakaenda kwasisi vangu. Anga akufona apa ndanga ndachinja namba. Ndikasangana nemumwe murume zve wekuZimbabwe achindipfimba ndichiramba asi taitaura paWhatsApp. Baba vangu vakafa vakabva vavigwa ini handina kukwanisa kuenda nekuda kwemari. Ndakazoenda ndichida kuona pavakavigwa baba. Ndikabva ndatambira Christmas ikoko. Then ndakadzoka kuJoni ndikasangana nababa vaya futi. Vakanga vane mukadzi nevana. Ndakavaramba kubva 2017 kusvika 2019. Ipopa ndakavabvuma ndikatanga kurara navo. Ndakabva ndatoita pambiri ndikamuudza akati ndichachengeta mwana wacho. But akanditi haasi kushanda so achazonditsvakira imba. Bamukuru vangu vakandidzinga pamba nekuti ndakanga ndaane pambiri. Ndikagara nevamwe vandaiti tete so asi hatina ukama ende ndakabva ndapona mwana wangu. Ndakabva ndatsvakirwa imba ende murume uya aitenga chikafu nemapamba emwana. Dzimwe nguva aipota achiuya kumba kwangu. Asi zvaindirwadza ndezvekuti akandishandisa achida kugadzirisa imba yake. Vaiti vakanetsana kumba kwavo nemukadzi ndairambwa. Achiti haachandidi pasina nguva aibva adzokazve kwandiri. Ndakabata pambiri ka2 achindibvisisa mimba dzacho nemushonga wekumaNigeria. Saka mudzimai wake akazofa akanditi ndiende kunogara ku1 room kwavaigara nemukadzi wake ndikaramba. Pakapera 2 weeks ndakabata pambiri futi iyezve akuda kunditsvakira mapills ekuti ndibvise zve. Ini handizivi kuti ndine future here nemurume uyu. Apa aiti anoda kundiroora. Saka mubvunzo uri pakuti ini ndine future here nemurume uyu. Right. Varume vacho vazowanda because ndandichifunga kuti handina kuzonyatsoisa kuti murume uyu ari kuvabvisisa nhumbu ndeupi. Vakazosangana kuJoni here naye ndomubvunzo wake wekutanga. Then pane nyaya yekunzi kwai mainini vaitodanana nemurume. Zvinhu zvacho zvakaoma. Kokuzonzi kwai mwana anzi afa awira mudhishi. Madzimai tinosangana nezvinhu zvakaoma mumamarriage umu. Zvinhu zvakaoma chokwadi. I'm so sorry Heidi for what you went through. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Hi Auntie Glory, how are you? Ndine nyaya yandinayo. I'm a lady aged 31 and living in South Africa. Ndine munhu wandanga ndifambidzana naye 2020 mulockdown ndichiri kumusha. Takasangana mune rimwe gore. Ndakabva ndadaidzwa kubasa randakatsvakirwa nehama yangu. So foni yandaishandisa yakabva yaramba kulaita. So ndanga ndakanyora manhamba evanhu including yemurume uya. He was a transporter but akanga asingauyi kuno kumusha. Aenda kune dzimwe nyika. So ndanga ndakamuudza kuti ndiri kuuya. Pandakapiwa foni yekushandisa ndakabva ndamufonera kuti ndauya. Paakapiwa off takabva tasangana tikava nenguva yakanaka ndipo patakabva tatanga kudanana zviri official. Chainetsa ndechekuti munhu akanga ane munhu waiti ex wake. Akanga ane mwana mumwe chete. Mukadzi uya aigara achifona achiti mwana akuda kutaura nemi. Communication yavo yakanga yakanyanya zvekuti ndakasvika pakuda kunzwisisa kuti chii chikuitika. And then he brushed it off. I discovered kuti akamboenda kunovata kwamai vemwana vaya paakambodarika neko. So mai vemwana vakazotanga kutaura kuti ndine mimba. Tikanetsana and tikasiyana tikaita nguva yakareba tisingatauri tese. Takazotaurirana tikadzokerana. I then told his brother kuti munhu kana achida kuita serious ngai ndanozvizivisa kuvabereki vangu. Akati it's okay. Ndakabva ndawana rimwe basa restable ndikatanga kuva independent ndisagari kwehama. Saka takabva tatanga kugarisana nemurume uya. Chero wake akanga ari munhu anogara ari busy asingagari pamba. Takawirirana kutoita half a friend.
but akazopedzisira kubhadhara ega. Kupera kwa2024 ndakabata kuti akamitisa imwe girlfriend, vakaita mwana apa anga adzokera naex wake uya. Ndikamubvunza akabvuma, tikambonetsana asi tikatauranazve akabvuma kuti ane mwana mumwe chete, so ndanga ndakuziva kuti mwana anofanirwa kutumirwa mari. Saka munhu akabva ati akuda kuzivisa kuvabereki, akabva atumira mari, then akabva kumbira list akapiwa. Tanga tawirirana kuti gore rinopera akuenda kunobvisa, tichigadzirira paya, so akanga apiwa off kubasa. Ndakabva ndabata foni, wanikwa mune vanhu 4 vakasiyana. Chinorodza ndechekuti isu tiri kuronga zvinhu, munhu akuita zvinhu zvakadaro achitorwa mapicture ari recent nevanhu ivavo apa vakashama. Zvichireva kuti munhu panenge achiti ari kubasa, iye anenge ari busy nemagirlfriends ake. Handichazivi kuti ndoendera mberi here nekuti akanga akuda kunoroora, mari dzacho ndinadzo. Ndakambobatwa nemweya yekuti nditore mari iyi ndinoinvesta somewhere ndikazosiyana nazvo. Pari zvino tava ne2 months tisingataudzani. Ndikufunga kuti ndiwo upenyu hwandingadai kugara nemunhu akadai here. Handizivi kana pane vamwe vakambosangana nesituation yakadai vakazvikunda sei. Ndikutadza kuregera pane zvakaitika izvozvo. Mapicture ndakasangana nawo ekuti vanhu vanoita zvavanoita, votorwa mavhidhiyo nemapicture vakashama. Handizivi kuti pane future here pakadai, nekuti ndakaregerera pakawanda asi munhu wacho akungoramba achiita zvimwe chete isitava pastage ino. Handizivi kuti kune vanokwanisa kubetserawo here kuti ndoita sei. Problem iripo hayo ndeyekuti mari munenge makabata ende tose tinoda kakuroorwa. Hapana munhu anenge asingadi kuroorwa, but ma-red flags achona aripo akawandisa. And hani munoziva kuti kana maroorana, it doesn't become less, it becomes more, it worsens. Kana anga achibvisa hembe dzake achidzisiya pafloor apa, kana adoroora chero underwear unenge usingawati regai tisapindamo. Asi ndiringotaura kuti whatever he's doing, it becomes 10 times worse. Handitika. Alright, pane nyaya ndakatumirwa namama nezuro, regai tiverenge nyaya iyoyo. Let me just look for the story first, then we talk about it. Alright, pane confession yakambotumirwa yemusikana aitaura kuti akateerera maconfession pano akazozviudza kuti iye aida kuchinja nditi, but akawirwa nesehlakalo sokutiwa bambamba vakamurepa. Saka regai tiwo kuti ari kuti kudi makadii tete, there's something now bothering me. I'm back again. Dinuya girl was raped. The moon I didn't identify because of my poor memory and sight. I had moved to Jakanaka Pesapa. We were praying and reading with the boys. So last week I met a guy on the road. He seemed to know me. I didn't, but his voice was familiar. We talked and Pandaka Vunzakuti, have you seen me? Because he acted like Munu akutaura nemunu wakamboona. Akatoradza kushamsika kuti I don't know him. Then akazoti he was the guy who raped me in my sleep after Nipati, which he had sleeping drugs. I talked to my boss, vakatoti we moved on. You forgave yourself for what you did and God did so. So siyana nazvo. God knows how he's going to serve justice. So I shouldn't report. Kasi, I need other people's opinions too. So imimi endivedare ndimi munoziva my story ndokumbirawo my opinion. You remember msikana ani mairangarira nyaya yemwana uyu kawa akapasa form 4 yake. Handiti you remember, I don't know kuti munofunga kuti because haungati kwai ndini mukomana akakurepa. Why do you find happiness in bringing pain? Kutozvirifeya kuti hauright haundizivi ndini mukomana uyu akakurepa. Ina hangusemeonera rangu ndokufunga kuti anofanira inga iripotiwe. Ndozvandinofunga. Vabereki handizi kuti munofungawo kuti kudii. Ngosiyawo zvamunofunga mumacomment section. Handiti mwana azive zvekuita because haungati kwai inini ndakakurepa. Munhu is proudly the rapist. People must pay for their sins. Alright, satapinda munyaya dzinotevera. Ndaida kungoti Wednesday takaita prayer yedu yakakatwa. It was not successful because Zoom yedu tanga tisati tanyatsojaira kuti inoita sei. Saka Thursday takazoita Zoom. It was nearly 2 hours. Vanhu vose vakaisa maprayer point kauti maprayer request and vainamatiro one by one. I think tina mama vane mwana wavo ari autistic anga asiri kutofamba vakatoisa vanditumira message, good morning tete, I hope you had a good night. Nezuro ndakaisa prayer point yemwana wangu ane cerebral palsy asati akugara okufamba. Vanhu vari around me vaimurota achifamba okugara. Inini I dreamt ndichifamba naye pane time. He turned 1 year in April and nhasi
nhasi hope dzandarotaka Mwari vakanaka. Pamwe pacho ndinonzwa kuneta kunamata ndichiti zvichachinja here, asi ndamuka ndichinzwa kusimbiswa. Ende munoziva zvekuti mwana ane problem anenge achinzi hunza timboita zvatakanzwa ene ndinoramba. However, there's this church my mom goes to ende vanosanganisa nechivanhu, so vakandiudza kuti akatemerwa nyora ikoko without my knowledge. Apa ndaiti mwana ari kuholiday, so zvakandirwadza. Ende kubva ipapo I've been cancelling whatever was done to my child and separating us from that church. So hope idzi was a confirmation and dzandisimbisa mundibatsirawo kutenda vafundisi, Mwari arambe achikudzwa. So this is just an encouragement kune vose vakaremerwa. Pamwe pachona tindoona sekuti tinonyanya kuda masaramusi stereki. Pamwe pachona ngatingounzai matroubles edu kuna Mwari. Anditi zvingori straightforward pasina chii kana chii, nekuti muri kuona zviri kuitika vanhu mumachechi umu hamusi kubuda zvakanaka. Handi munoziva kuti mukomana yokuroya Brian aitoenda kune imwe chechi, aidoenda kuchechi kwaenda hatizivi, asi handi zvinhu zvichiri under investigation, hatizivi chii chakaitika, but chatoziva ndechekuti kwanzi akasveta ropa, kuti mwa kusveta ropa muna Brian. Edweka ngatitye Mwari. Saka unoona kuti vanhu right now what we need is God. We don't need masaramusi, we don't need anything, because pamunoenda kuchechi munodzwa zvinhu zvakasiyana siyana. All you do is pray. I'm inviting you to our Zoom meeting. It's going to happen again this week. Link yachona ndakatogadzira ndichaisiya, ndenge ndichiisiya mavideo every day so that vanhu mugone kujoina kungonamata chaiko ngoti Mwari we are leaving everything into your hands, and I don't want to lie, that Zoom meeting was so fulfilling. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Nyaya inotevera inyaya dzemushonga. Vedu regai ndiise disclaimer. Patinoverenga nyaya idzi panapa hatisi kukukurudzirai kuromba kana kuita zvinhu zvekuganga, nekuti mameseji ari kuuya kuinbox ndekuti ini ndatambura, hamusi kuziva zvandiri kusangana nazvo tete, ini ndakatoshinga chero kuuraya munhu. But do you realize the pain that you cause pamunouraya munhu? Imagine the pain that you cause pakuuraya munhu, a victim, the pain that you cause his family, the pain that you cause his community, the pain that you cause everyone who is around that person's life. Anditi saka ndiri kuti inini patinoverenga nyaya idzi dzidzai kuti zvinhu izvi zvakashata, kwete kuti muuye muchiti moda kuzorombeswa neni kana kuti ndikurifei. By just referring kun'anga ichanokudza kuti tuuya nezamuka kuti uya nemhino. Anditi inini I'm also part of it. Inini I don't want to be part of this. Mwari ngandibatsira. I want my hands to be clean. Chokwadi pamberi paMwari. This is just for you to learn kuipa kwazvo. Alright, regai tipinde munyaya. Vatete makasimba here vanhu ava vanoromba neropa revanhu kana vanoshandisa rufu, dai vangokorokodzwa vandogara kwavo voga, varombe nekurombesana voga. Yotonzi siti yekuromba kana tauni yekuromba, vachionesana ikoko ndinoona sekuti zvaifambidzana zvakanaka, nekuti zvinoitwa nevarombi zvinotirwadza mwoyo. Mugoona ndinogara ndichiona vanhu vanouya vachiuya pano vachichema kuti zvekuromba is gone wrong, asi handizivi hangu kuti nyika yedu yapindwa nei. Nyaya yaBrian yandibata zvisirizvo. Chiko choita vanhu kuti vanhu varombe? Kuoma kwenyika here? Ikonomi yashata here? Kuzama kurarama here? Ipressure here kubva kune mbinga dzine mari isingazikanwi kuti yakabva nepi? Omweya uri kukwira nekudzika munyika medu. Gore rapera isu semhuri takagadzikwa murufuse, takatsika mazimbe anopisa, moyo yedu yakaputsika, hatizivi kuti todini, hatina maanza. Munhu akazviitisa vatete is walking scot free, asi akakonzera rufu rwechana chiri kubuda mukaka pamhino. Muna 2024 vatete, mwana wasisi vangu aibva kuchikoro neshamwari yake. Vatete mukuzotaura munoita shamwari yake vanoti vakamirwa nemwe mota, zvikanzi vapfana pindai mumota ndinokusiyai kuchikoro munonaiwa nemvura. Nyaya iyi yakaitika kumukoba kuGweru. Vana vachati Munashe naAshley vakatofarawo, havana kuziva kuti vaizosangana naSatani musi uyu. Vatete vana vakafara vachiti vaizokurumidzawo kusvika kuchikoro vonyora morning work pamwe nekutangira nawo nemudzidzisi wavo sezvo vainge vari magrade 7. Munongozivawo vatete pressure inenge ine vana. Chimwe zvechakaitika vapinda mota iyi vasina chavaifungira vatete inhau yekuti muzvina business akaita izvi kuna Ashley naMunashe. Muzvina business aitozikanwa, aitopinda muzvikoro achitengera vana majezi, achitoita zvemabhusa. Vatete zvose izvi tainge tozvirondedzerwa naMunashe nokuti Ashley mwana wasisi vangu akashayika.
he did not make it. Zvadaro Munashe anoti muzvinabusiness uyu akatanga kuendesa mota kwavainge vasingasivi. Munashe anoti vakaedza kuvhura madhoo asi ainge akakiwa nemukati. Vakadozama kuti mirai tiburuke asi muzvinabusiness uyu akatowedzera kutsika mafuta. Munashe anoti vakazobuda mumain road vakapinda mudhasti ndipo paakamisa mota akavati vabvise mabhurugwa avo. Muzvinabusiness akatanga kubata Ashley Chibharo kusodomaiza Ashley vatete ndokupedzisira naMunashe. Munashe anoti vakamudembera kuti avarege asi hana apedza akavatora akanovadhiropa pedyo neroad iye akarwa pasi. Zvadaro Munashe anoti vana vakazama kumisa mota asi dzaiti dzikaslowa down padzinovaona dzowedzera speed kuda zvimwe mota yaifunga kuti vana vari kushandiswa nematsotsi kuhaijeka hameno. Vana kuneta nekurwadziwa vakazoonekwa kondoedza nemabhazi ecross border aibva Botswana kondoedza along Bulawayo Road. Vakamhaniswa kuchipatara asi sezvinei Ashley hana kuita nguva ari mupenyu. Ashley akashaya vatete. Nyaya yakakwira makata. Munashe akatotsanangura zvainge zvaitika asi anoti muzvinabusiness uyu mushure mekupedza kuvabata Chibharo akavananzvisa chironda kumagadziko ake. Vana Mugaradzi asukwa vakaenda vakanomuwana achimwa doro pabhawa vakamunhonga vakaenda naye. Munashe akadanwa behind closed doors. Iye ndiye aiona musungwa aisamona. Muzvinabusiness akadomwa vatete kuti ndiye mupari wemhosva. Nyaya yakaita noizi iyoyo madzimai vepo aida kutomuita mapisi vatete nekuda kwemwoyo yekubereka. Ndikakuudzai kuti muzvinabusiness uyu akangovata mutirongo zuva rimwe chete. Izvezvi ari kufamba kuti dhadhadha mumastreets. Mondi here Ashley akafa nekuda kwake. Munashe akakanganisika. Trauma chaiyo. Haana kuda kuzomboenda kuchikoro zvakare. Izvezvi ava ne15 years. Wakutoita zvemutoriro. Vatete Ashley ari kufanirwa kunge achitena 15 years musi wa25 dai yava mupenyu sokuti taicelebrate birthday rake musi weAfrica Day. Tinongonzwa nerunyereko pekuti muzvinabusiness wakaromba. Vatete takambozama kufambira kuti asungwe asi hapana chiri kufamba. Chokwadi mwana wasisi ofa seukere. Muurayi achifamba achizikanwa. Witness iripo. Ndiudzei kuti mushonga yerudzi yekuraya vanhu sengemuka kudai. Ndiri kuti dai hurumende yabhana zvinyanga zvenhema zvinoti munhu anopfuma neropa kana nemutumbi wemunhu. Vatete munotenderana neni kuti tichikura nyaya dzekuromba idzi aiva ma1-1 asi ko zvino zvoita sekuti kuromba kuri mufashoni. Ukangoti pakona pane ane mushonga kungodai umwe zviane mushonga. Sisi vangu vakatadza kuzvigashira. Zvinogamuchirika here? Ini ndikawana pfuti muchanzwa zvichinzi kumukoba kune akapfura munhu. Kusiri kufa ndekupi? Takatofa kare isu. Ashley akandirwadza. Chandinoda kumubvunza pandichamufura ndechekuti akaonei pamwana mukomana wegrade 7. Inga vanotengesa muviri wemadhola for 2 vakangozara munyika 1. Kana muzvinabusiness achiri mupenyu vatete handingawane zororo nokuti handizivi zvakaita kuna Munashe naAshley. Kwaiva kutanga here oitori system yake. Kana iri system yake anoda kuendeswa kugena pachiri pedyo asati akanganisa vazhinji. Chero ane pfuti yekukweta ngandipe uyu muzvinabusiness ndinoda kumushura ganda ari mupenyu. Rest in peace Ashley. Ini samainini vako will revenge your death. Guys, I don't want to lie. Handisikubatikana zvakanaka nenyaya. I don't know. You know what? The purpose of this channel is to create an awareness out there. This is heartbreaking. I don't want to lie. I don't know kuti the reason why zviri kuitigwa mari here. Senyika tasvika pakuita desperate zvekuti we cannot even work. Hatachagoni kutsvaka mabasa. Vanhu zvavanongofa wani. Vanhu vari kuabvisa vana. Vanhu vari kuita zvese zvavari kuita izvi for the sake of riches. Mwari ingadai yapindura. Do you know kuti there are times when you just wish kuti Mwari ingadai vachingostrike munhu nelightning. Moza kuti nezuro ndakati ndakatasa funeral where unoona kuti but is it worth it? Pane munhu anopfuma neropa even nyanga idzodzo zveshoko hadi ngadzibhaniwe. I think we should also introduce the death sentence because rate iri kuganga vanhu nayo ka haina kunaka. Ava handizivi kuti sei vasina kusungwa. Kana kuti wakananzvisa mwana chironda kumagaro. Monzi nanzvai. Vana vakatadza
usiku hwese vari muroad, usiku hwese vari muBulawayo Road, vasagoni kufamba magrade 7, munhu womurume uchibusodomaisa vana. No man, we can do better man. Handisi kuziva kuti ikonomi here chiko chiri kuitika kuti upenyu hwanyayooma, tanyayotambura semazimbabwe. Zimbabwe takatongokurawo tichitamburawo sevamunhu. Munhu wese, you know what, I have nothing to say. Ngatipinde munyaya inotevera. Vatete, umwe musi mukufamba umu mumabhawa mandainoraura umu makapinda First Nyowani. Ndainge ndadova regular kumabhawa makuru zvekuti ndaiti kungokutarisa kamwe ndichitarisa quality yezvipfeko zvaunenge wakapfeka pamwe nemaitiro ako, ndaibva ndatoziva kuti uyu ane mari kana kuti uyu iwana B mbenga. Ndakasangana neumwe murume vatete aiva mutema mutsika patinira. Matauriro ake vatete airatidza kuti ndiwe nyika dzekumusoro kweAfrica. Ndakazoziva kuti zita ainzi Hakim uye aibva kuGuinea Bissau vatete. Aiwa, paiva nemukwimba wemurume akandiudza kuti zita rake ainzi Hakim. Vatete mubhawa hakuna zvekubvunzana mutupo kana kuti unoerei, hazvimwe izvozvo, nokuti vanovhunzana izvozvo vatete ndevaya vanoda kuroora. Manje zvemubhawa itransaction, unondipa mari ndokupawo zvaunotsvaka, simple. Ndakataura mari yebasa ndikapiwa yakaraudzira. Ndaigona kutomboita nguva yakati kuti ndisambotambira muclub. Asi mweya wekufeva vatete wakabaya ukachikokera. Ndakasvitswa dzamatsama remari ndikaisa muhandbag mangu ndaizotenga magunanzi angu kana basa rapera. Ndakaenda naHakim kuhotera vatete, svupu ikanodliwa. Musi uyo ndakava extra. Ndaida kuti azova regular client nekuti Hakim ainge aratidza kuti panyaya dzemari haasi chikwekwe, haasi chapungu chisingadonhedzi munhenga. Vainge vane humwe yakasimba. After mutambo ndakabva ndasimuka nehandbag rangu rainge rakafutumuka nemari. Ndakadzokera kubasa ndiri right, handina kuzomboshanda zvakare musi uyu. Ndakaplana kuspenda the next day ndichiita upgrade wardrobe yangu, sokuti class randainge ndakutora raiva repamusorosoro neniwo ndaifanirwa kuratidzika semunhu wepamusorosoro. Ndakatanga slay code yemhando yose vatete. Vhiki mbiri ndichiita kushagada finance, asi ndaiti kana ndichigeza ndainzwa kuti something is off, asi ndaingozvibrusha off ndichiti vatete zvaiva mupfungwa dzangu. Ndakazvibrusha off. Ndakatanga kunzwa senge ndamera chifohla chakarehwa nambuya vangu, chigushwani chefohla. Ndakatarisa ndichishandisa mira ndikaita senge ndarumwa nemamhasi. Instead of nhengo yangu yechikadzi ndainge ndine chigushwani. Ndakaridza mere. Ndakazviziva kuti hakuna kumwe kwandainge ndazviwana ndiHakim. Ndakadzokera kuhotera kuya vatete. Vasikana pahotel vakada kumboramba-ramba. Ndakazongosiyawo yedrink ndikati pane zvinhu zvandainge ndakangamwa. Vakazondipa key. Kwaingwa kudzokera, asi ndaiziva kuti kuwana Hakim dzainge dziri nhema chaidzo. Ndakasvika murumu muya vatete, Hakim ainge asimo. Kubva musi uyu ndakatanga kuva nenhengo yechirume, asi ini ndisina kuzvarwa nayo. Tete kubhawa handichaendi, vanhu vanofunga kuti ndakahenga mabhutsu, asi chokwadi singatauri pavanhu ndechekuti ndakabirwa private part yangu ndichishandisirwa juju. Ndaimbowa zvichinzi varume vekuWest Africa vane mishonga, asi ini ndaiomesa gotsi ndichiti hazviko, iyezvi zvakabatana neni. Ndakazama kutsvaga Hakim even pamasocial media platform ose, hapana pari kubuda. Ende upenzi hwandainge ndaita ndewekuti ndainge ndisingazivi zita remhuri. Ndiri kutofunga kuti kunzi Hakim kwacho kunyeberwa. Handizivi kuti Hakim akandibira nhengo yangu kuti zvidini. It's not like yaiva brand new. Asi mumarounds ataimboenda taimbova marecycled material. Hakim hana kungondiroya chete, akanditora source of living yangu. Uroyi hwai hwekuti munhu akatokwira ndege kuti auye kuzondibira nhengo yangu. Mubvunzo wondinetsa ndekuti nhengo yangu iri pai, iri kushandiswa nani, uye yandinayo ndeyani, ndiri kufanirwa kuishandisei, mushonga yacho inofamba seiko. Vatete, kana pane anogona kundibatsirawo, ndinotsvakawo anogona kundibatsirawo. Zvakaoma hazvo. Ndozvandingangotaura. Guys, madays atakurarama, let's just seek. And seek first the kingdom of God. Let's just seek the kingdom of God at the moment.
because zvinhu zviri kuitika around us zvinhu zvinotyisa, zvinhu zvinoti humbler. It's humbling. Unoziva kuti unosvika pakupererwa. Right now I don't know what to feel. Ndiri kufunga kuti nai Mwari. Saka kana tichiverenga maconfession ekuti vanhu vakaromba, people are motivated instead of learning kuti no, this thing is wrong. Ndoziva kuti 32% or 35% of the people who watch this channel are in Zimbabwe, most of them. And ndiko kune vanhu vakawanda vari kuti vari kuda kuromba ikoko. Saka I don't know kuti is it tapindwa neiko. Handizivi kuti chinhu changopinda idhimoni renzvimbo here kana kuti economic hardships ndo dziri kuita kuti vanhu varesort to this. And I don't want to lie, it's not an easy thing kuti uti ndoda kuuraya munhu chaiye akaswa naJehovha, munhu unopenga, you go crazy, you go mad ukauraya munhu. Ngatiregei kuda kuwana upfumi nenyaya yekuti toda kuromba. Muri Zimbabwe ndinokutendai nekuona chirongwa kwamaita. Nyaya dzedu muzoona nhasi dzakati shomekei, but we keep on trying kuti dziwande. Kune vane nyaya vanenge vachiti vanoda kutumira audio, musarega kutumira audio. Vari kuTikTok takamirira nyaya dzenyu. Handiti vari kuTikTok musarega kutumira nyaya dzenyu kuTikTok. Munotumira nyaya dzenyu muinbox bomo ndinodzeverenga. Vane dzakareba munotumira audio panamba idzi. Handiti musarega kutumira. Tokutendai nekuona chirongwa kwamaita. Mwari akuitirai zvakanaka. Kubva mangwana ndenda kuposta part 2 yekwaRaven. I think tine 2 kana 3 maepisode atisina kuposta. So we need to catch up also. Okay, thank you guys for watching. Mwari akuitirai zvakanaka. Link yeZoom meeting yedu ichange iri mumacomment section. Tichashandisa iyoyo for the next Wednesday. Ngatiuye tose nenhunha dzedu kuna Jehovah. Do you know kuti how refreshing it is patinongosiya zvese zvenyika tomboteererawo shoko raMwari. And I don't want to lie, last week's prayer session, it was so powerful. Kutongowa shoko raMwari chete. Zvinhu zvinocomforta, because mode matiri there's too much noise. Sometimes you need to take a sit back. You need to take a step back and be quiet. Umbonzawo shoko raMwari kuti rinoti kudii. Tinokutendai nekuona chirongwa kwamaita. Mwari akuitirai zvakanaka. Tatenda. Bye bye.